ukundo marona vanotunze kwaro kuchedzesa peshauri chataura pamberi pedare zvachataura pamberi pedare ichokwadi ndikumbira Mwari vandibatsire ndisagorwa kunopasi ndachataura pamberi pedare ichokwadi ndikumbira Mwari vandibatsire Samention ivo akavisa nyaya inokuti rambonyata chiriwe mane murambanwa wakamba pamuviri tokumbirawo Samention iva usanangure nyaya kuzvamberi pedare nicho mane murambanwa vazivaveta panyaya 18 years. Ndakarara namari musi wa 31 December nemusi wa 2 nemusi wa 4 nemusi wa 6 January. Kuna January handazoenda kuperiod, handazotera, handazviziva kuti ndane nhumbu. Ndakazotangozviziva muna February kuti ndane nhumbu. Vandamudza maloni kuti ndine nhumbu. Vati all right. 4 January. Vandamudza maloni ndane nhumbu. Vangoti all right. Saka na maloni tengotera pafoni ndakwanisa kuenda pakaone kuti maloni akazobva kumba kwaumva enda kwarara. Kusvika muna June ndopandakazoya kunoku. Maloni angasikwa. Paakauya kunoku muna July. Muna June ka. Handakukwanisa kuonana naye. Peti ndakamudza kuti kumba handakugara zvakanaka ndikutukwa. Ainditi hanzi enda kumba kwedu. Ndakaona kuti handikwanise kuenda kumba kwavo kusina iye asipo. Paakazoya mbataenda. Ndakaenda nasisi wangu. Batasvika kumba kwana maloni. Tikasvika maloni asiko chinzoenda kwambi yake rikamuchidzwe. Tikasvika kuna mbuya vacho. Ndobatanga kupopota. Zvikanzi murirai maloni vacho adzoke kana kuti teerei kwambuya vake ikoko kupi kwamuzvidzwa ndekwambuya vake futi. Atotera kwamuzvidzwa takafonera maloni kuti auye kumba kwavo. Maloni akauya kumba kwavo akabvunzwa nyaya yake. Maloni akabvunzwa nyaya yake akambobvuma. Amboramba. Ambobvuma. Amboramba. Patangobva kumba kwavo patadzokera kumba kwedu. Ya nyaya ndikuinzwa kasi panyaya nhumbu pandikuramba. Ndikuramba panyaya yemimba. Ndoiramba ndichiti mwana uyo kukumbira kuti kana uine mwana wako akaita ruzha anobuda panze. Usaregedza achinyangadza vanhu kuti vanhu vazonyanya kudai. Saka ukatoona mwana wako wakuchema unongobuda panze unera zvarodzoka. Ndikuramba ndichiti uyu musikana uyu akambenga akaroorwa. Akaenda kuvarume vairi. Ini ndinodenda wechitatu. Ndosakanitura. Pane mawitness here anoziva panyaya iyi akagara vafakazi. Pane mawitness here malao. Naye vane mwana ava musikuzwa here. Mwana ari kuchema. Malo ndine mawitness here anoziva nyaya. Ya mawitness ari. Unani? Ndina tete wangu varipo. Nayo mapurisa munhu ane mwana wake panze uyu. Kumuurara chiveveni mudare muno. Ndina tete wangu vanoziva kuti munhu akambenga akaroorwa. Vanonzi ana tete wangu.
vanonzi Edwin. Vatete kudai panze naamara maloni kudai panze. You never win out. Yeah. Pana sisi wangu. Sisi kudai panze. Kuti macheya enyu asaite ruzha. Vabvere vabereki. Macheya enyu ngaasaite ruzha kana kusimuka. Gadzika cheya yako zvakanaka semunhu mukuru. Taurawo. Alright, ndendasira pakuti akambinga akaroorwa. Saka Antonzi anoti nevarume wake vavo 2 vanotomutumira mari yekuti tsvaga preparation yemwana. Ndomarambira anoita. Ivo uri kuti ane varume wake 2. Ane varume wake 2. Saka ndozvakukuita kuti uramba munhu waunoramba pamwe. Ndikuramba pamwe zvese nemunhu. Ndozvataura. Ichokwadi. Nyepa. Koizvo wakazvinzwa nani zvekane varume vayo? Ndakazvinzwa nasisi wake kwete vabuda panze vamwe vacho. Ndavakandiudza kuti usadanira wakaroorwa. Sisi wake? Ndivo vakakuudza? Anonzani? Anonzi Sharon. Yakati akaroorwa nomunhu? Aiudzirei funga kwako iwewe? Aindiudza kuti ndisiyane naye. Chikonzero chiyaida kubatsira funga kwako iwewe kuti sisi wake apa vanokuudza iwewe kuti ane murume siyana naye muina wake. Aida pfungwa dzako dzandikufunga. Handiti unofunga kuti aida kubatsira neinformation yekuti chawanga wamuitira chii? Hapana chandambindamuitira. Angokunzwira tsitsi? Angonzwira tsitsi kuti usarambe uchitambisa nguva. Iwewe munina wake funga kwako iwe. Munina wake ndiye akakosha asi anoda kuti iwewe abatsire iwe vasina kuti munina wake. Aiwa akangoti andibatsirewo kakuti neinformation yekuti munina wake akaroorwa. Ngandibvunza murangano. Ichokwadi chakuta nawo kuti makatongobvuma kuti ndazvizoenda kumba zvaungaitawo. Makatombotora mese. Zvangwaita kuti makatombotaurirana mukatoita semikurirana panyaya yemimba. Mukatoenda kumba. Makatomboita. Ya zvekundifonera akandifonera kasi ndiri kubasa. Makatopindurana kuti enda kumba musvika zvomukurirana. Ndakangodairawo zvekuti zvindibve because pani ndiri paisa diwa foni. Ngoti zvindibve nekuti pendee ndiri paisa diwa foni pabasa pendee ndiri painzi apadiwe mafoni. Ndivongoti nekuti havasodiwa foni panapa enda kumba unoona ambuya ndizvo? Ya. Pane mubvunzo matoda kuti iwe wabvunza. Pane zvaataura zvese zvaunopikisana nazvo iwewe. Zvipi nekuti ataura kuti akarara musi wakati. Saka iwe nekuti wangotaura zvako hauna kupikisana nazvo zvaangashanda. Tinobvunza kuti ichokwadi here kuti Aiwa zvino zvandizvonyeka.
nekuti wabvunzwa iko auri kupikisana nazvo pane zvaataura ndezvi ndati ndiri kupikisana nezvenhumbu. akaona kupikisana zvakataura naye izvo inini muri kumumhanyira nekumhanyira kumberi. Isusu tiri kumubvunza zvikoneso mukunzwa. Iye dai makureda kunge makutomudza zvikuita dai anga achiziva kuti nhumbu haisi yake, dai ataura kuti ari kunyenga kuti ndikana kurara naye. Mazvinzwa mambo. Saka muri kumumhanyira kumberi, isu tiri kutsvaga nyaya yake kuti kusei zvakaramba. Ndisaka pabvunzwa kunzi kweyose wakabvuma kumboti munhu ngaende kumba. Ngomana akadaiwa ndakabvuma nechikonzero chekuti pandandiri papasingadiwe chifoni. Ndizvoka tichifamba nedare mbichana tinyatsonzwisisa nekuti isu takangodore tokarara naye nhumbu ndiyako makapa munhu isiri yake. Saka takati takatanzwa pahumbo zvakaunganidza umbo hwedu isu sevatongi tobataura kuti aiwa pamiri ndepako urapazi. Chekutanga chandoda kutanga ndakubvunza imese ndakubvunza iwe nemakore mangani? 18 years. Wakatanga kurara newe nemakore mangani? 16. Wakatanga kurara newe 16 years. Wewe nemakore mangani? 17. Wakatanga kurara newe nemakore mangani? 15. Amene unatadza kundweni. Iwewe wakatanga kurara naye December ndizvo? Ndizvo? Pakazobata. Ndati apa ndauda kubvunza aenda miti. Wakatanga kurara naye December ndizvo? December. Andina kutanga kurara naye December. Pakazobata mupamuye. Ai wativerengera December, wativerengera February, wativerengera January. Ndizvo? Wativerengera mwedzi mingani wewe? Mazuva anenge 4 times wadari. Dzaringa atakarara. Ndizvo? Saka tinoda kuziva kuti wewe wakarara naye kangani? Handichaziva. Wakatanga kurara naye rini? Wakatowandisa. Asi pamberi pedare wati kudare ini makangurungurukira muri kumashure musinganzi kutoenda nyaya. Handifunga kuti ngashandisa nekudare. Wataurira dare pekutanga iwe panyaya yako kuti iwe wakatanga kurara naye December. Aisiti ana kuti 20. Ari 31 December. Wakazotaura 2 January, wakataura 4 January, wakataura mwezi ndizvo. Pamwe ndakuisa mazimukano dai rawo iwe tarisa kudai avasiyana navo vavenga wazvinzwa. Wakatedzera uri mashure unokundwa savatedzei nekuti ziva kuti vanhu vane vanosapota pane vanokudawo nevasingakudi. Saka wakadzokera kungatarisa kumashure unokundwa. Zvanda kubvunzwa zvinzwa mazuva wakarara naye ndo wataura dare ndizvo kuti 31 December panyueka ndizvo naJanuary. Saka iwewe auti utaure dare zvakazara nekuti iwo kuti ndakatanga kurara naye ndine 16 ndizvo uya ine 15 2 years back andika andauti kudai ndizvo kwanga uri form 1 ndandiri form 3. waona vabereki vana venyama saka makubhadhara maschool fees mambuya zvawanenge akuto ana amai aunitobhadhara school fees kutotambura ya kutongoita zvaunongoita iwombana baba nezvaanongoita. Iwe wakatangwa ne15 wakati form 1? 2. Amudzinzwa vabereki nyaya dzenyidzi. Vana venyu mune minhava. Asi iye pamakore akazara nevanhu hamusi kuaona. Muri kungomhanya chete padhibheti yekuti nhumbu ndeyake, nhumbu haidzi yake. Vana vadiki vakadai so vakudanana muchingonyarara muchi. Saka tamudzidzisa vana chingozomirira pakuramba pamiri chete. Nepakubvuma kuti ndeyake.
vanhu ngavarere vana vavo. Nai Shamuna, iwewe uri kubvuma here kuti wakarara naye? Ya, zvikurara naye ndakarara naye. Makaprotecta? Ya, takamboprotecta. Kangani? Kakawanda kaita itoprotecta. Nai chokwadi? Kunyepo. Akunyepo. Alright, ndizvo zvari kunyepo. Pamakarira musina kuprotecta, mune zvamakafunga here mapedza kurara kuti ngatishandise chakati kuti pazviri pasaite pano wakangomuka kwaenda? Hapana. Waiti zvozodii? Saka kuti dai vanhu vanzwi nekuti vanhu vanongoona hasha yekuti ari pamwana nhumbisiri yake waiti zvozodiiwo warira naye hauna muzitenga kana morning after kana chiva zvozodii? Tingota mhino zvazvinozongoita kumberi. Imwe nyaya togona kupedza nguva tichibvunza zvinhu zvezviri pachena, ndizvoka? Iwewe wakangoti hamene ndobva wamuka ndizi, ndizvoka? Ya. Saka nai murangano waiti iwewe wamuka waenda kupamiri pakazoita wezvozoita sei? Zvinotomboya mupfungwa. Vanhu vari kutiwo varidzire pamiri wakavaonere vakarara naye kana kuti iwe unoziva kurara kwake nyanyii? Chaunoziva chiyapo kurara nevanhu vauri kutaura iwewe nekurara navo nekurara kwakaita naye iwe unoziva zvipi? zvawakara nemazuva kwakwana zvipi? wakaona akararwa naye here kana kuti iwe wakarara naye? unoziva iwe paunoziva ndipati pako? Panoziva ndipe kusaiti kwangu. Yaurisa Panoziva ndipe kusaiti kwangu chete. kuti wakarara naye ndizvo? Saka ava vamauya navo chamuda kuti vataure dari chii nhasi? Iwe musikana waya nawo uda kuti vataure dari kutia zvoda vakupfuure dari padedzi. Inini handinambouya nemunhu kuti apupure dare. Vabereki vangu ndo vakangonomhara nyaya kwachifa. Sezvo takaenda kumba kwemukomana vakazotaurawo mashoko akataura ndo atakazotaurawo kupi. Iwe wanga usade kumhangana? Inini handisina basa nekumhangana. Mira ika aiwa imimika nyaya dzatoita mbidzitere kuseiwo wanga usade kumhangana iwine pamiri? Anga akabvuma kuti ndipake. Saka kana anga akabvuma ndipake simboende naye nhasi izvozvo handi mamakaita zvokuti vabereke vamhangana hauna dambudziko nazvo handi ndizvo? Uchiita zvavamakawirirana ndika uchienda naye ka une kuti mamakawirirana ndizvo? Daira aiwa ati vabereki vake ndo vakaenda kwachifa vakamhangana ndizvo? Iye anga asinei nazvo handika? Saka kana iye ati ose vangasinei nazvo ari kutiye pamberi pedare anga akavhuma. Saka isu tiri kumhanyiswa ka vanhu vakabvuma kare katotorotonga chokwa chiri pachena ndizvo? Handiwe wakabvuma nemumako? Ndobvuma. Ndobvuma. Chatine chimubvunzira ndekuti tira kutsvaga kuti kana iyo achiziva muridzi wepamiri haungarwadziwe kakuti abereke varipota kakuti whatever it is okay, it means une way forward, une zvimwe zvekuita futi mumashure kana wadzamanje. Saka isati utonga tiita kuti tikumanidzira vanhu pamusoro emudare wakaona muine munhu mukuru akamira uri mwana unosimuka vaagara rareverende rechivanhu. Saka kana ukaona mukuru akamira iwewe unosumukira mukuru ogara nekuti dare nderechivanhu rine tsika dzaro dzatinofanira kunge richiteedza. Ndizvo? Vadzimu ndo vakuru vanofanira kugara. Kana muchigara muchaise macheya
macheya naredu yamunosunza macheya inyezvini malume wakauya nawa ufunze zvakare ungati vakutoredare kuti chii chauda kuti vatiudze isusu wawati ndovafakazire nyaya ndoti vakudziwe kuti munhu akamhinga akaroorwa kuti vakamhinga akaroorwa munhu anga ari kumurume vamwani iwana naimupeo cheyauye ataure kuti ndatete pai edrena pekugara Ndichataura pamberi pedare ichokwadi kumbira kumbira mwari vandibatsire ndokumbira kuti mwari vandibatsire imimi makutendera ndidari kuti mune zvamunoziva pamusoro pemuviri pamusoro pemukomana ari kupambira mumakaunti akapauka ndizvo chii chamungade kuti tsanangurire sedari chamunotaiwa mukomana uyu ndiye urwahazi muratete malo ndizvo vemukomana tsanangurai ini ndiringoripo pakuti pamiri hapasi pamalo sei ndiri kupa zvikonzero zvakadaro musikana akazosvika ndofunga mwedzi 6 asina kana kumbouya kumba achiedza kumwe achienda kumwe ndofunga akaenda kuviri achienda kumwe saka ndokupupira kuti hapasi pamiri pemwana wanzvadzi yangu endezvo iye paakambinga atanga kutaura kuti ane pamiri mukomana ndakamutaurira kuti musikana ndikuzonzi ane pamiri akati aiwa tete akati kana pari pangu pakaita sei pakabva ava vakatozouya svondo rakapera iro kumba kwangu vakatanga kumba kwangu ndakaenda navo asi statement yakasheka statement yakakwana kuti tizive statement yakakwana unobvuma here atete kuti vari kuti iwo wakati pamiri pako pakabva pakabva sei taurira dai sei uchidaro wakaudza atete kuti pamiri pako pakabva atete ndakaudzwa kuti pamiri pakabva because yemusikana akandiudza kuti pamuviri pako pakabva yemusikana ndiye akatondiudza kuti ndezvarini izvi ndezve tungoti 3 months ago pakandidza dzino ndochi 7 amiraika asi iwe unotendera nazvo zvishuka kuti pako pakabva ndotendera nazvo because ndozvenga akanditaurira asi wakati mnenge waziva kuti paripo ndopazoti pabva ndizvo tikuvambidzana here naidai pamiri pemukomana paakaudzwa 3 months ago kunzi pakabva ndizvoka mukomana akaorera ndizvoka asi musikana pamiri ari chirichi achiri napo musikana ndingofunza atete imimi chiuya nokusimbisa ndiche kuti mukomana akakudzai pamiri pakabva here kana kuti nyaya yekuti musikana akambopa vamwe vanhu hani akambopa vamwe vanhu wani kazi musikana anofamba isusu tiri kuti imimi zvamuri kukwanisa kutaura dare isazvina kuti yamudzodzoma miro pane kuti uya kwamaita nyaya yekuti nyaya dzienzaniswa namambo ndizvo
ndikubvunza imi kuti imimi nyaya muinayo chete pano ndeyekungoti imimi musikana makauzonzwa miri pakabva ndizvo makatenderana nazvo ndizvo. Saka dai pasina kubva iye musikana achifamba-famba maimutambire here musikana? Zvaigona kutambirika dai kwakunzi zvakanyatsouya negwara zvaigona kutambirika. Aiwa inzwaikana iyo kunzi atete wako kuti wakatanga kurara nemusikana wini makore mangani? 15. Nozvinzwa atete kurara kwacho kune gwara here kutanga ne 15 years? Saka kubva kwese hakunachi. Saka gwara ramaidai mbakweredza radendeni iye ati 15 years ari fomutorero wemunhu unotarisira kupiwa gwara rakaita sei? Tongoti vanenge vari vana kutamba kuita zvinhu zvavo. Aiwa saka iyo zvino pane pamiri haasiri vana here? Kugwara ramakudai minderipa iyo matiro vanenge vari vana. Apindirai dare rinzwi vanhu vese vanozonzwa apindirai vanzwe. zvine zvakangooma. Chandinoita kuti munhu ataurise nje kuti vanhu vasaona kuti patengwa munhu kana paitwa sei. Munhu ngaangokoniwa nechi maka yake zvakanaka. Imi mega muri kumashure motofanira kuona kuti apa akundwa pahana nekuti papa makatogara anza makutoiziva vamwe vacho imomo vamwe vakutoiziva atete mukomana pakakudza itonepaka mvunza ida kubvunza ndaifunga pamwana hamuzivi kuti vakararabesa. Aiwa vanoziva munozviziva kuti vanonana vakararabesa ndizvo. Saka iye nhasi pamiri pai patinopa musikana kuti akanyemera mukomana kuti pakabva paripo unoti kudii? Tinodzoka kumashure mutatu maloni pamira pa panzi pakabva pane mazi mangani? Akati 5. But also got 3 months ago. Iyo pakatanga uzwa ndepamiri ndirini? Zvokumashure zvanjenye zozi. Zvokumashure handichaziye zvakanyanya. 7 months ago wani? Yeah. Iyo pamiri pako pane mwedzi mani? Zvino ndoiseva. Iyo akabudza rini? Ndiri pamiri. Sachinje zvakataura. Akabudza rini? Akabudza rini? Pano 7 months ago. Musikana udza maloni kuti pamiri pachiripo. Maloni pachimiri pachiripo. Iwe sei wakamumudza pakabva? Iyepo ndakubvira taura nenyaya kuti pamiri pakabva. Ndakatoshamisika zvitorwa naatete vacho. Kuti hanzi ndakamufonera ndichimubvunza kuti ndichimudza pamiri pakabva. Pamiri hapana kubva pachiripo. Pamiri hapana kubva maloni pachiripo. Ndaire maloni. Ndaire. Ndiraika. Maloni. Era bhebi rako. Hanzi pamiri pachiripo apa pasati papa. Mpindure. Apiri taurai. Ndikuwanyarara murizwina zvinoda kuti waona kuti agwamira kupinda kuchina saka anyarara nyarara kutambira aona kuti aiwa zviya zvandandikundoisakura ndakadai zvaramba zvinyari ngenyarara yangu isutora zviko asi makamira kudaro panga pakarasikira nyaya kufunga kuipa vanhambe papi panga pakuita kuti mukomana azotanga kuramba. kana yesu takamuramba saka nyaya yokuramba pamuviri
haisitsva unoramba asisiri chokwadi kuti nekuti mabvunza kuti kumaya makaprotekta here vakati kwete kuzvino unogoramba kuti pamuviri apazi pako kaona makumbari manyoro wahambuka nomumvura Madiji, kupedzera. Zavare vanhu vanhu. makumbo kana ari manyoro wahambuka nomumvura Vai, vai. Guru marudu. Zavare sumba. Surei changamire masadari vatire kuona accused na kumbeleza very close party zvodeni kana kutaura ita fanele website Munomudare baba taure kuti mimi ari muzopamiri manzinyani maindwa sei. ida kuti vanhu kune inonzi deoxyribonucleic acid test kana DNA in short there's in code Ai. Chikana kupazi kuti ukama wana zvitaura. Jeremiah taura. Saka ndandai kukumbira ndoti akatenda kuva nevanhu vaudza kuti ndakambomuona ndakamuona ngandibvunze mwana womukomana kuti vanhu vari kunzi vakambotizirwa nemusikana unovaziva Dai. Dai. Ureti vanhu vacho handivazive because havagare kuno. Andoudzwa nani? Ndakaudzwa nemusikana wechikove achiti asangana naye ari kumbara. Mirai mukurangana here kuti agonisemusikana ndizvoka ani mamboti ndisise musikana ndizvoka. Aiwa sisi vacho vakandiudza pekutanga. Bunze shamwana. Asi mati musikana anofamba mambiriri. Ndachiroti anopinda mubhavu. Handa achida anopinda mubhavu. Nokuti iwo kana uchida nzvimbo kuti unoda kuenda pamba pevanhu hauzoita mabasa akaipa ekuti unonga uri mubhavu wa 12 o'clock 1 o'clock uri mubhavu iwe unoda kuenda pamusha pevanhu. Saka zvinorwadza izvo. Kupinda mubhavu. Ndichitokombera iye mwana wanzvadzi yangu iye munhu asinganzwe chete dai akasiyana nazvo kare kare. Vakasangana vanhu. Vakasangana musikana weinzenza mukomana inzenza. Aiwa simuka. Achikuta zvarupindira. Hanzi vakasangana musikana inzenza mukomana ichi. Tete ari kubvunza. Ndopatakuda kutonzwa dare kuti saka pochiitwa sei. Dzokona mubvunzo wako zvakare vanhu vanzwe. Mauro kugara. Sikara kupasi. Ita basi. Taurai imi. Taurai. Sungai. Pamusoro edare ini namuonera ndaita panyaya iyi ndaona sekuti vana vakaita zvinhu vachifunga kuti vana vadiki but pamuonera andiri kuita ndiri kuona sekuti muzukuru wangu mukomana ari kudzurura nyaya yake ndomuonera ndiri kuzviita nokuti muzukuru wangu mwana womwana wangu. Vabereki vatoda mavanzo imamai vakasara mumisunguya kuti andikubhurwa varimagirasi.
apa kutsvagiridza chete kuti tinzwisise dani tinzwisise, asi nyaya yakazvitonga yega mugara sekutaura kwaita mukoma Jeri nekupindura kwaita Tete vachitaura kuti vana ava inzenza dzakasangana, nzenza dzinotonovaka musha wadzoka kufumbira mufunge vanhu vozodzidzawo. Saka vana ava hapana chekunzvenga, kwakuti zvakaite kunzvenga nemunhu kuti anzi akamboenda kwakati akazodai mukomana haana kwaari kuziya kwakaenda. Saka munhu wake anotomuda, asi Tete ava kutoita homviri pakata dzakabuda padzapedza kutaura zvinesaziva. Pane nyaya yataurika kumashure nekuti misikana ambotaura kuti handisiri ndakamhangara akamhangara ndibaba, zvichireva izvoti pane chikonzero chazoita kuti baba vamhangare nyaya. Ndokanoa kuti mubatsvage kuti chii chazoita kuti baba vanotsvaga nyaya pandipomuda kuti iwe newe kerekedzeni mumba kwavo tsvagai chikonzero chaita kuti baba vazomhangara nyaya chii, nekuti musikana kuti tanga tichiwirirana. Chindibatsirai kuti sungaimupedzise nhau yenyama. Aiwa, atamaidziro aswere kagara. Anomhangara nyaya kudare kwamambo ndibaba. Ndiye atadziva ndizvo anenge achiona movement iye zvino zvatokwaenzanisa hausikoni papane dispute yera. So chauda kuziva chii naidani dispute mamusungiona here apa handiripo nai saka akatozozikanza nekutsvaga zvakawanda wanda apana matalenti atonga ngati mutongei straight akumana handizvoka dara harimbodi zvinenge zvekuda ku imuri atete vana mama nditibulai panzi ndo atete sangokuza kuti muchimwanzo kwakuenda nyaya mumwe ane chekutaura simungamabvisa kutaura pana atete vachinzwa nana amai vapinda pamusoro ini nangu pane pandachida kuti ndibvunzewo. Ndanzwa musikana achitaura kuti ndakarara nemukomana musi wa31. Hamene kuti mukomana ndizvozvo here zvechokwadi zvataura musikana kuti akarara newe musi wa31? Pane nyaya aiwa kubvumewo papa asi pari kunzi mukomana akaudzwa kunzi pamiri apa pakabva ndizvoka, asi yenhasi pamiri parichi handiri kupani mazuva ako saka unoti kudii? Mukomana pamuviri ndepapa ndo shona yamanokuta nundu pamusoro inendo pamusoro wadare vese tikangoramba totaura ino nevana. Mukomana ari kukanganiswa nehama dzake manzwiro andaita ndo dziri kuongorora mafambiro emwanasikana, asi vanhu ava vane 2 years vachiita zvinoita baba naamai zvinounza mwana ndewake pamusoro evadaro isusu hatisi kuramba mukadzi. Aiwa ndoda kunyatsotaura ndakatsetsenuka. Chemberi wangu izwai. Aiwa ndoda kunyatsotaura regai nditaure handisi kutasasaiti. Inini dzavambokuti nyaya ndikuiona sei? Inini nyaya yandiri kuiona kuti musikana uyu izvo zvine unyoro hunoyu anga ari mausekwa svonzeresera pera rakamharumhara nababa wake anga ari mausekwa uyu ndine motikari ndaitosangana naye uyu ari mubhawa, saka anoenda seko kumba kwemwana wangu iye achigara mubhawa. Izwai chemberi makambenge makanzwa here mimi kuti pamiri pakambenge padzipabva pake kutarwa mamboita iraire machera ngarike kuita ruzha ndaya ndisamukurume kumashuro ndiri kubvunza kuti mundipindure mimi hongu akazvitaura andada kuti mundipindure. Aiwa ndizvozvo hongu kuti pachi pakabva pamiri pakandi pamiri pangajimwa pakabva ndepekumazuva kubvawo here kwandepani. Aiwa tichanyatsonzwisisa. Aiwa ndiye muri zweni mungu ndeuyu pakarira memuri kweni. Aiwa kudanana kwevanhu isusu dai zviri zvekuti zviri straight forward hakuna munhu anoramba muroora mukati memba hakuna, asi kuti muroora kana achifamba zvakadai hapana anomuda.
nokuti ari bamba bangu still achangopinda futi achibuda achienda. Amai, ndati mubvunzo wangu kuti mupindura. Manzwa here kuti nhumbu yavanga vakawirirana mukomana anga akaudzwa kunzi pakabva 3 months ago. Ndipindure ipapo sekutaura kwaita makateerera. Hongu panogona kunzi pabva asi pasina. Isu shona yatuta ndeyekuti mukadzi anoti mubhawa ipapo kumberi kokwatsikurana asi nangoti zimutene kana akutadza ndakubvunza ndikubvunza kuti zvoni mukomana atombobvuma kare uyu ande anga akakudzai ndizvona kuti ndakapa munhu pamiri pati pakadi pakabva zvino pamiri pachiripo kana nzvimbo aiwa isusu hatisi kumboramba pamiri isu tiri kuramba nyaya iyi yekukuona uchingofamba iwe uchiziva kuti ndine pamiri pemwana wangu ndokuona uchingopinda hazviisi saka chamuri kuramba mimi isvina here yakapiwa tiri kuramba kuti mwana muri kuramba here kuti mwana ari mudumbu ari kuiswa svina mwana wenyu zvamura ndizvo aiwa kuwanzwa vanhu vainenge vachiziva kuti mwa mukadzi ndewavo kana vachiziva kuti kana mukadzi achikundwa mukadzi wokundwa asi ivo vabereka taura akati vanhu ava vanenge vachiwirirana asi chinogona kuitaza kuti vanhu vadanane vabereki ndizvoka saka iye nhasi ka ndovatiri kugadzisa muno ndizvo jeri vaitaura ndikuda kubvunza vati mwana uyo anofamba mukadzi ndikuda kuti vabvunze mukomana kuti akasangana nemusikana vakasangana kuchechi zvazvinoita ndezvekuti vana vangu vachipinda pasendezi vanoveseka vachisangana handiti hatina kumbozviramba kana kuti kudii asi kuti inini kana ndakuita marara ini murume ndiinaye ndichiziva kuti ndine nhumbu yake mangwana murume anonditambira here kwanzibvunzai avane mubvunzo kuda kuwirirana kuti nauri muno ndiye mwana uyu asiri wedu uyo mwana mukomana ndewavo uyo musikana asi wavo asi mangwana zvinouyawo kune mwana wamusikana saka kuti kana takutaura nauyi hatisaitei nekuti zviri kwavo ndatibvunzai mwana mukomana kuti musi wa31 paakasangana nemwana vakasangana kuchechi anzi makasangana muchechi aiwa atosangana uchechi taura pamakasangana atosangana uchechi mose hatimanikidwe kutakura musikana kana tisingamudi asi nekuti tichengerero pai zviri pamwana kana ari kurevi ndikaindibvunze mukomana ndichiti akasununguka kana iwe tikati nhasi tiri kuda mwana wako chete ari musikana unobvuma here handikwanisa kubvuma mubvunzo wako bvunza vaneheta ivava vabvunzezvo mwana wedu ainge akamitisa munhu anofamba asinobviri yake amai ndimuri kubvunzwa nemudada kumushuku ndabvunzwa ndati mwana uyo anofamba anoenda mumaseka anoenda mubhawa asi koko haana kupuwa nhumba akazopuwa nemwana wedu unozobvuma ini shota ari kungoti pamiri munopabvuma here ndepeiba chamusingade muona pamiri hatinyatsogutsika kwacho kana dai mwana wedu akanga achiitawo pamwe kwaari kuenda kubhawa iko kari kunoita kuti hapana ari kuziva naye amai
pamira anoende pamira achiti nhumbu ndiani kwamuri mimba anokuzivisai kuti uyu musikana wangu ndiani umwana akakuzivisai kuti pamira apa ndepangu munoti chii kana pakanaka ndotambira munoona sei pakanaka kana ari akuzivisai negwara aiwa gwara naimira jedu goma naye amai uyu mwana wenyu akatanga kurarana nemunhu aine 15 years igwara herero harisi gwara asi kuti isusu hatisi kuda kuvenga munhu kana kuti kudini tiri kuvenga mhosva yakaitwa nemwana wedu akagorana nemunhu makora handiti makangoti kana mwana amachuwa kuita zvaanoda ndosaka vana vakungoita zvavari saka 15 machuwa aiwa vanotita machuwa kaye zvinezvi kana ne 12 years ari kungoita mwana wa varikuita machuwa Hapana. Aiwa, bvunza uchiti kuna mbuya vanotobvunza nenharaunda vabvunze kuti pakarara mwana asina kuprotekta akakuudza here vabvunze mwana paanoita musikanzwa afunde akambokuudza here kuti munhu asingaita musikanzwa nemwana uyo anofamba kufamba hapana munhu anobvuma kuita musikanzwa kaachisvikotaura kuti ndaita musikanzwa saka nhasi muri kuwana simba sei rekuti nhumba isina uye mwana wenyu asina kunzwisisa akaramba achiteera kuti mufamba havanenge vapera minduro dzavo dzapera vakavazvinopedzizvaasangana ane nhumbu iyi muroora mumude muroora nhumbucheteka andizvo ndobataataenda pekubvunira kuti pamiri vari kutendere kunze pavo vamurangana vacho bhuru riya riri kubu uchakutokonyotokonyo vakagare ipapo noti kudiko nai baba taakubvunza bhuru remusha aiwa tinotenda unyendoro kumashure mesomba dare richitonga raitonga richi tati unomuziva here mukadzi kana wati hongu zvaibvira ipapo asi kwakazoya nyaya yemukomana wokwamugadi yekwati nashe zvikonzero zvaibva mukugarisana nekufambidzana kunoita vanhu ndandakanyarara nekuti ameneesesebati vamwe vakataura ndova kutopindira asi handizouti mubereki kana uripo haupe mwana advice unongonyarira chete nekuti vadanana izvozvo izvi verdicti yedare inogona kuti uyu mukomana wavo akufundikana akurwa nemashoko iwe musikana chitaurira nemukomana wavo asi mangwana hazvishamisa nchidzoka kudarira nyando vechiti munhu yati akumasei zvinhu zvoda kuti mucherechedzo redare tambira nyaya ikone kushora shora kana muhungu kana kuti munhu amhanga arigwa ane mhosva ngaanyarara pane zvikonzero mambo nyandoro gari ataura kuti mambo pacheredza zvanzi nyaya yakatozomhangarwa nababa ivo vari kunzi vagadziriswa vacho ane pamiri wacho asingatoda nokuti kwaani kwacho kutomunakisa mukomana musikana ndiri yako zvinomabuda kamboenda mese kumakuyi nai musikana ndimude saka unoda nhumbuchete musikana ndimude ataurisa baba vanzwi musikana ndimude asi nhumbu ndiani nhumbu yacho ine madhauts futi vamurangano inini ndima kutoita dambudziko andika mukomana ari kutaura kuti iye akauzonzi pamiri pabva mapanzwa here papa vamurangano baba vamurangano
Nopambiri paye hanzi pachiripo akanyepa kuti pabvaite neso kuti upaona nemaziso. Akanyepa. Kuti pabva. Asi arikuda nguya mumusha macho maarikugona kuti asamutaure zvinongwana mutaure. Ayo kana musingade kuti auye mumusha munongoramba asi toziva kuti mwana ndewani. Ndo parikutaurwa nemwana wangu kuti nini handichatoziva nekuti nhasi panotaurire mangwana panotaurire nhasi arikusasana aruku mangwana ndozvikonzero zvaanandaziva. Zvino mwana achati abereki varimo vachiedza kurwisa-rwisa. Baba neti ndoda kuchiorusira. Ini nangu ndiri kubvunzira patangirwa paye pekunzi musi wa31 pa31 ndiri kuti kubva pa31 kusvika nhasi vanhu havakazomboita kusangana here kana kutaurara vese zvakare. Kwanzi 31 wakati musi wa2 wakati musi wa4 wakati musi wa8 ndizvo ndoti ndakupendurai ndomba zvagumira ipapo handizika nhasi uno tiri kuti nhumbu ine inonzi nemwedzi mingava January unomutindira ndizvo unomutindira ndizvo kubva January kusvika nhasi July pane mwedzi mingani baba adati wapinduri pane mwedzi mingani verengai ndakutarisira verengai verengai ndakutarisira mati 7 months nayo ndati pane mwedzi mingani paJanuary kusvika nhasi and 7 months saka ini ndiri kuti muri chicha uyu pandikupera pekuti pa7 months idzi vanhu havakazombosangana vese here vakamugara vese kubva panguva iyi. Inyaya yogara vese rekao ndi inyaya yemusi wakandwa mbeu nhai vabereki. Musi wakandwa mbeu ndori kutariswa baba handika mukutizwa here baba majtest munoenda ndimbokurapidza isu ndizvo ka asi sedare tinofanira kuita basa redu handika vane nzerodi vonzwa vanogutsikana voita sei ogutsikana hatimboite zvamunofunga majtest aripo itoza mutopedza nguva bozi vakazongoorera mutepedzera matsamudzana vachakuita nevanhu inini ndiri kutopenga vabereki mukurambaramba zvinhu homuipedzi iri kupinda mbao hatirirambiri asi tora nyaya yemwana pamiri tinacho mugabe vamuita kuti akauya manje manje hauyozotsvaga hure hateste chihure anotesta mwana vachinzwa saka imini mutsanzvenge poindi yekuti mwana runzi mwana ndewa uyu ise dare tinofanira kuratidza nyika kuti mwana ndenhombo ndeani ndobasa redu hoku muchazoenda kumberi imini mamugone kuratidza dare kuti ndeuyu munhu arikona kuratidza nhombo ndeyamudhini ndakaisa kwete inini dare kundaratidza ndozvaari kutiudza kuti ndakafunga kuti yabva akaisa nhumbu bati ichiripo aiva right baba vatofanira kuvaonesa ndozvaari kubvuma kakuti nhumbu indakanzi yabva nhumbu yedu iye iya yatinoziva isi zvinondichisa achiri musacharimo munomboziva here kuti zvinondichisa achiri musacharimo ndozvavanhu kwanyandoroso munondichambidza vanhu vakuru vakadai so here akomana vanhu vakuru vakadai izvokozo here kuti mangwana munodzoka kuti papana munhu wechipiri vamabuda saka ivimi vabereki hatitaurei pamuchigopa kuti vari kuita vati mangwana mnavanese unomwa mwana ipeto zvavo pachenzevepa asi mamusikuona here naidare kuti vabereki vemurume ndo vari kuramba chero nhumbu yacho mukomana ari kubva pamberi pedare kuti nhumbu yangu yakanzi yakafa bati ichiripo imi kuramba zvinozvo zvoda kungongwarwa pane vanhu ka hongu isu tabvuma asi toda madn test ndizvo vanhu vakamurangana ndizvo ka achapatara madn test ndiani aiwa musangane pakati ndiri kuramba aiwa ini ndiri kuramba anzi chikona uyu mwana asi wedu iwe ndoanobhadhara tivanhu ari wedu vemajende kana vachiuya vanouya vaenda mari iwo uri kupikisa kuti mwana haasi wangu ndiwo unotora majende iyi kana wanzi nhumbu yeuyi haisi yemwana wako tezvara wako anodzora kwese twawapisa kana irisusu kwenzi anotoidzora kana jeredzwa rinosara ikoko nokuti washandiswa basa asiri rako naio
Saka ndokwamuna mwawana muchiita mumba muide moita zvema-DNA maita ma-DNA ndino munobhadhara. Kana mabhadhara panova maresults toona kuti mwana ndowedu here haasi wedu. Kana asiri wedu munodzerwa zvezvamakabisa tichitora kuna tezvakuya vasinonedzera mwana asi wavo. aiwa karuzuwa nendoro handizoziva kumberi kuti inenge ichizobuda here kune rimwe saidi iko muna tezvara ikoko nokuti dzimwe nguva tezvarawo pamwe hatoripo pamwe haana chinhu chekuzondidzorerawo panoita izofamba here. Handiti maisa chikuru nyaya yauya kwekudhara. Aiwa anoita zvakanaka. Aiwa imimika musarwise dare imimi. Mazvizwa ari kutara pamberi pedare murume uyu kuti womu tinobvisa asi takazona mwana asiri wedu tezvara pamwe haana chaina imimi ite kuchikumbiro kuri kudara tichitokunzwaita kuenda kumadhietesi ndizvo isu kana asina zokupai mari itomutera sedare tokubatsirai dare ratomunyai wenyaya. Asi anoda kukudzai vanhu kwamuranga mungarambe pakazara vanhu kana kuita sei makanonoka kuenda ma-DNA test andika angodzinika changamudze zvangu vana tikavaudza kugoifwadi hapa mberi saka itomboisira ipapo ngokuti mozotonge yaita fei asi regai nokubatsirai vamwe vadzidzi akatongoya kwamambo ibaba vake vakati mwana wangu akazvariswa kuti mukomana kwamurangano isu tototera pfuma yake saka itai dts nenguva ndozvandoda kukutaurai itai dts nenguva nekuti baba vake vakangoya vakangoti inandira noti apa vauya nechichemo chokuti wameka kuramba vachaine nyaya yekuti pfuma yangu handakuiona mwana asikana wangu akazvariswa haisatiene kuti ifambe kana ndiani ndizvoka tinongoita semitongo yedare saka chienda semadedetsi kwei pari zvopatagumira asi sedare isoti pamiri ndepano ndepemukomana nekuti umbo hwatipa isusu ndehwekuratidza kuti pamiri ndepake asi ima hamusi kugutsikana nekuti pfambire munyora wenyu muri kuiziva kuti ipambire kusvika papo asi mubvunzo wambobvunzwe kunzi munowa munoziva here anga ari muridzi hakuziva mazita asinhu saka handizive kuti vari kupatezvara pamanga renyaya bvunzai pamberi pedare kuti zikuenda rini nekumadntest zikuenda rini nemadnt inzwa vakatyikomana zvazvinoita hakuna kusvora tare ngobhotomoka kwamira ikoko unosumudza rokuotaura ukunzwa zvekuti uri breadwinner ndiri kwenyu kwari breadwinner munomudare ukunzwa unosumudza rokuotaura munomudare hamushamisire munhu munomo chero ari tomutonga orit chitaura watichi asi ndakupai advise yekuti kwasara mwedzi miviri akangosununguka akangodzoka akamangarawo isusu tinotera pfuma saka itai zvinhu inokurumidza kuti akada kuyaita kumangara umbowo panenge pasina ndizvo zvingokurayiraiwo zveduse paukama pamusoro tatati madhiei anoitwa kana mwana asununguka panenge patsvakumarira ndati madhiei anoitwa kana mwana asununguka komakaona mwana ari wenyu iye nhasi ambodyei kusvika paasvika mamira madhende munozobhadhara here kuti ari kudyei preparation yake mazona awenyu kana taona nekuti apa pamuregerera ari ngotakura ari wani chinhu chake kana taona ari wedu tobhadhara tezvaro hazvimombochengeta mwana kawo kusvika asununguka asi kana asununguka vakaona ari wavo vari kubhadhara pese pavakadi ndizvo tizoenda ari toro ndizvo tibaba zvozoda ribhurura nerutauri aiwa ndizvo mamira tichikwamai pamusoro idaro zviri kutaurwa nepamarangano kuti ma-DNA test anoitwa kana mwana abarwa chokwadi zvavo zvavari kutaura
asi pari zvino titori neimwe nyaya iritori pending. Musasanganisa nyaya. Pari zvino vakati mwana ama-DNA test kana mwana azvarwa, pari zvino munhu wachona ane pamuviri anenge achimborarama sei? Ini sekuziva kwangu ndakaperekedza murume akati mimba ndoiziva ndeyangu, akatotaura nemwedzi yacho. Azodedzwa akabva azoudzwa nambuya vacho kuti mwana uyu iwewe ukamutambira unomugarisa pai, chirongedza kuti zvako uende unogara kupi? Kumba kwemudzimai. Saka toda kuti vatijekeserewo kuti pari zvino mimba ndeyavo, anenge achimbobatirana nei, preparation inodiwa kunyoresa kunodiwa. Ndo paya patati kana une mubvunzo watoita usanyanya kuchengete nekuti kumberi kwakataurwa nyaya manje auzouzwe wozoonekwa nemubvunzo wako. Ndo patiri kutaura kuti ari kuti ivo vari kuti vachabhadhara pese ipapo, munoti kudii nazvo? Ndabvunzwa kuti pane imwe nyaya yakamurangana futi. Ndiva nani vamwe sasa simudza miraika tizwei ane mwana uyo muri kuedza kutaura ngendi kubatsirei kana kuti ma-DNA test izvoitai kana mwana azvarwa ainoita 220 kana iri nhumbu kudai so inoita 1.6 saka zvinanirwisane mutsvaga preparation nabatsiri kana abatsirwa mwana azozvarwa anoitwa after 2 months kana mwana azvarwa kuti makaenda izvezvi 1.6 nyaya yataurwa asi tiri kuti isusu chiri kuitika ndechekuti vanhu vabvuma kuti toenda mwana azvarwa, asi tine mubvunzo wekuti mwana achaonekwa ari wavo ari kumbodyei pesa bhozi vatomuramba kuti hatikumuona hatina chatinoprovida. Vanhu vamurandama havana kuti havadi kuona mwana vanzwisisei zvavo. Dambudziko ravainaro ndezvekuti vari kuziva kuti mwana uyu kunyanga akamitiswa nemwana wedu haana kuzomirira pakuti ndakumirira mwana wedu chete, ari kuzopota achienda nezvedu bhawo ipapo ndakasiwa bhozi vakutya kuti mwana wako iye anovaidzira mwana wedu zvakafanira kuti wakatora mukadzi ane nhumbu ine svondo, hakuna zvimwe murume achavaka zvemumwe mwana kudumbu imomo vavakwanove chete. izvo zvavakuzvibvisa atisusu zvino vedu ngaive ainanditori masaidi ndinongomira pandiri ipapo. Musikana uyu haazive kuti kana aine nhumbu yemukomana uyu kobva wakuita Jeremiah, iwewe kuitele kwamurangano wezvo zvawakapera wambira apo ndikuti kuitela remusana izvo wagotela kwamurangano naigweta toti here isono kwamurangano vakutoti kubva nhasi musikana achiregedza kuenda kubhawa mwana wano pazvimweni ndizvo ipapo munenge macherekutsirei vanhu kwamurangano nekuti achatarisira kuti anozono bhozi mwana akanzi ndokwamurangano auya anogona ndodagara nemukadzi wako ati kana aramba achiita chihuri zozodii. naiwe chirikupa kuenda musekwa chii? Ndikaenda musekwani. Aiwa usanyeberera. Ndaenda kuchipatara. Vana vapenga. Musekwa utsvagei? Ndaenda kuchipatara. Plus musekwani kunogara sisi wangu, bhuku racho kuchipatara ndinaro. Unaka kubhawa kwaunendewo ndokwaka. Akandiona ndiri mubhawa ndiani? Anotaura kuti ndakasangana naye mubhawa akanimhoresa ndiri mubhawa. Taura mashoko ayo. Wazana kwambira kwamba mutsvaga. Akandiona ndiri. Iwe. Wazomutsvaga kuti mwana adye kumauzeu. Ako mwana anodyei. Mwana anodyei. Wapindira izvozvo. Ndobveta ndomubvunzo wako. Wapindira. Dai. Ina upindira nemuridzo inaye. Iwe. Musikana. Udza loya iro rakamira kuti vanoti mwana wavo anodyei ndotsvaga chikafu mumaseko. Mudza. Ina handipinde mubhawa handidai. Ndiudze ndataura. Kwete mubhawa mumasekwa. Vanotsvaga chikafu mumasekwa. zvisinei hazvo nokundipindura ega ndibva ndamuonesa
kuti kana anga achienda kubhawa kanga asatora bhandiji yekuti munhu akamupa nhumuri yobva aita pfungwa kuzoitareka zvirikomana kana uchidza nhundu ndeyemukomana uchimirira mukomana yekusvika madhini aitwa ndiyo wakatamura naye ndiyo wakatamura naye aiwa naye tambobvaima kwamuranganwa dziri nyaya dzimweni dzekunzi mukoma wako ndizvo anomo wakanhungurisa kuti ndizvo asi tete